esocial media, mastreets esocial media, aiwa nhasi taita kufambira nyaya dzachona tiri kunoku KuKambuzuma area 5 muguta reHarare. Aiwa tatirega timbononzwa nyaya yanetsa, nyaya yemagrosari ari kunzi ari kungomuka akanyuka Pagedhe handiti. So toda kuti timbonzwa nyaya yachona kuti zvii zviri kuitika uye zvane nguva yakadii. Panapa ndakamira nemurume anozikanwa zvakanyanya muno muKambuzuma. Mukoma wangu makadii zvenyu? Zviri kufamba here German? Mushe asema mix. Aiwa turbo. Handiti? It's all right. So vangada kuziva kuti munonzani mukoma wangu? Baba Aiteo ndozita rebasa. Baba Aiteo, chokwadi iroro ndozita rinozikanwa kure, kunyangwe kumufombi kwatatasvika kwatonzi kune anonzi Baba Aiteo. Right. Nyaya yemagrosari mungada kutizivisa kuti muno zvii zviri kuitika ende yane nguva yakareba sei? Nguva yareba. Alright. Zvichingoitika. But chetongoti vanhu zvinhu zvakadai so kana pachitika mashura akadai so vanhu havangode kungozvitaura. Saka vanhu vanenge vachitya manje kuti vangotaura nezvazvo. But zviriko zviri kuitika. Ende padhuze nepanapa Pamba pacho pari kuitika izvozvo. Alright. Saka chii chinenge chiitika chaizvo? Chii chinenge chitora nzvimbo? Magrosari anongonyuka ari pamukova kana zvizvi chaizvo kana pane munhu ari kutouya nawo? Ipapo paritoda makamera kana eusiku 24 hours aripo kuti tizive kuti ari kubva kupi kana kuti ndiani ari kuuya nawo, because ari kungowanikwa aripo. Anotoonekwa. Vanhu vanotomaona. Vanhu vanotoaona but hapana ane chivindi chekuatora. Asi anenge aripo every day, every morning ari kuuya. Saka kutaura kuna anogona aritoripo. Anogona kuwana aiwa nguva dzinoidzikana. Anonyangarikeri kana kuti pane ari kumatora. Pane mukomana umwe dzinenge dzinomboti tachei mbichana. Kune mukomana anonzi Benten muno. Saka ndiye anga achimboatakura achitora ipapo. Ndiye one murume chete chaiye vanhu vese. Ari kumira ari chivindi. Ari kutakura. Saka ari kuzoti ari kutoendaonawo kupiwo futi achiadyira. Muri kuitika zvinoshura mustriti imomo. Mustriti iroro? Mune activity baba. Activity yese iri ikoko. Ngoma wachona anotonzi akazvimba dumbu nemagrosari aBenten. Saka pakatoita. Ndomwa muri ngozvinzwira nyaya iri panapa katoda kuti titombopasvika ipapo tinoona panzvimbo pachona tione kuti chii chiri kunatsotora nzvimbo uye pamwe kunze uko kune umwe munhu anogona kutobatsira handiti variko vanogona kutobatsira because mustriti mune mototyisa kana kutopinda kana manheru ukasvibirwa usati wapinda mumba unoita seuchatadza kuenda kumwe. Plus mukasvika neko munogona kungosangana naro grosari mukaenda manaka. Munoenda matobho nolodha bhutese munonaka mudhani munoswera manaka. Kana muri murume chaiye saBenten munotakura grosari ndorisiya because grosari ndoratiri kutoda kuti tinge tiri tinobatsira nehama. Aiwa muri wana mudhani nenopagedhe ndichatotenge grosari handiti. Aiwa zviri kuitika muKambuzuma zvatoo nenguva zviri kunetsa zviri kutopisa nyaya iyo. Zvakaoma. So aiwa hande tinozionera tinosvika panzvimbo tione kuti zviri kuitika. Hande tinozionera. Right, saka ndo murodhi muri kuonekwa magrosari mazukuru ari Pagedhe. Kwanzi Pamba ipapa panotoonekwa magrosari ari Pagedhe ende vanhu vari kutokatyakamara nazvo ende manheru motikari yepamba pachona hanzi inobaka malights asi motikari yachona yakafa haichatoshandi asi pari kuitika zvese zvakadai obva watoshayiwa kutoti zvii zviri kutora nzvimbo. Saka zvinhu zvacho zvakaoma asi ndo mazviri kuitika muno muKambuzuma. Ndo mazviri kuitika. Saka meno munozoona sei shura guna kuna iri rakadai riri kuitika muno muguta reHarare. Ende vanhu vese tambozama kutsvaga vanhu vemurodhi muno kuti titaure navo. Vese vari kutya kuti hatikwanisi kutaura nemi
kuti tibude paTV kana kuti tibude maredhiyo nekuda kwekutyisa kunoita nyaya iyi. Motikari hanzi inobaka manheru, malaitsi anobaka manheru motikari, ende pamukova pomuka pakangozara magrosari, ende magrosari sekunzwa kwamaita hanzi anotozotorwa nevanorwara nepfungwa, ndo vanomatora, asi makuseni grosari riri kumuka riripo Pamba. Zvakaoma, manenji mashura chaiwo ari kuitika muno muKambuzuma area 5. Mashura manenji, shura akaboiliswa. Aiwa, from Uncle and the Holism, Uncle Chitichi, much love.